Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika when I got married. So zvakaitika mukomana chinhu zvekuti ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye. Mukomana uyu ainge ari munhu uyo wekuti rainge ritori zimbavha, ende vabereki vangu vainge vachitozviziva kuti munhu uyu imbavha, and at the same time ivo vainge vasingadi kuti ndinge ndichirambana naye because of some financial benefits that we were getting from this man, because aigara achingondipa mari. Zvadaro mukomana nshe, inini nemukomana uyu takazonetsana mushure mekunge ndabatira pamuviri. Akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichipabvisa pamuviri paya. I only tried it once mushure mekunge ndazama, then ndikabva ndaona kuti nhumbu yacho zvainge ichitoramba kubva. Then ndakabva ndazoudza amai vangu kuti ndo zvaainge achizama kuti ange achindiitisa zvekuti nhumbu yacho inge ichibva. Amai vakabva vati no, zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka umwe mukomana. Takatozviita zvinhu izvi, takatowirirana. Kana iye anotozviziva, ainge achitozviziva. Mushure mekunge tagara pasi paya, akabva ati it is okay. Ndokubva ndazotanga kudanana neuyo akazova murume wangu. Saka ainge asingatozvizivi kuti tainge takatomugarira pasi. Ndikabva ndatotanga kutodanana naye paya. Mushure mekunge tatanga kudanana, handina kana kumbotambisa mukana, ndokubva ndatosangana naye pabonde. So sezvo ainge ari munhu ainge asitomborina kana experience nevanhukadzi, ndakangoti ndarara naye sanhasi. After 3 days ndikabva ndatoenda kumba kwavo ndichitochema, ndikamuudza kuti ainge andimitisa. Then akabva angondigamuchira paya sezvo ainge achigara sebachura. Vabereki vake they were out of the country. So mukomana ichi ndokupinda kwandakaita murelationship. Akabva azoudza vabereki vake kuti ndainge ndamutizira. Vabereki vake vakabva vandifarira because of my age. Vakabva vatouya paya, ndokutororwa kwandakatoitwa, ndikatochata nenhumbu yangu iyoyo. So many years later mukomanashi, nyaya iyi inondirwadza because mwana wangu atokura right now. So ndine dzimwe nguva dzekuti ndinomboda kumuudza kuti this is what happened, but at the same time ndinoti kana ndikamuudza zvinoreva kuti chokwadi chinobva chabuda pachena. Saka ndikudawo maideas kubva kune vedare renyu kuti how can I go about it? What is the best possible way yekuti mwana uyu ndinge ndichimuudza, ende mukunomuudza kwandichamuita like ndisingadi kuti ange achizoudza like ava vanofungidzira kuti ndo baba vake, then ndobva ndazoita kuti ange achizotanga kutaura nababa vake in secret, because manumbers ababa vacho nditori nawo. Ndoda kuti vange vachizotaurirana but in secret. Saka mwana uyu kana kuri kunzi ndichizotaura naye, ndingataura naye sei? Inini nemurume wangu nemwana inini nemurume wangu nevana tiri kugara zvedu kuno kuchando, ndo kwatiri, but I'm in communication with the father, because ndoda kuti mwana uyu ange achizoziva dzinza rake if it means kuti anything is going to happen to me. Hama dzemurume naiye murume hapana kana chaanotombosuspecta, anotongofungidzira kuti zvose ibo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi iye anongofungidzira kuti zvose ibo. Saka hanzi ndikudawo maadvices ekuti mwana uyu ndingamuudzawo sei in secret kuti izvi ndo zvakaitika. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvimwe zvinhu zvinoitwa so nevanhu zvinotyisa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ndakanzwa imwe confession iyo yamakaverenga kune imwe channel, inge vachiti vakauya kuZim vakabva vazopiwa ruoko rwemwana vachinzi vainge vachifanira kuti vange vachizodzokera narwo ruoko irworwo kunyika kwavo kuSouth Africa.
iniwo mukoma mukuromba kwangu, that is exactly the same thing that happened. Iniwo ndakaenda kuMozambique. Mukoma mushure mekunge ndaenda kuMozambique, then ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidya munhu. Ndakadya munhu kaini mukoma, so ndakati ndasvika kuya ndikabva ndabhadhara mari idzo dzandakanzi ndinge ndichibhadhara. So mari yacho yandakanzi ndinge ndichibhadhara yainge ichikwana iyo kuita $2,000 in cash mukoma, even though ndainge ndichitobva kumhuri kwainge kuine mari, but ndaingoda kuti ndinge ndichiita more money on top of the money that my parents were going to leave for me after they would have died. So ndiriko kuya mushure mekunge ndabhadhara mari, ndakabva ndanzi kuti inini ndinge ndichizova a businessman anenge achityiwa, anenge akasimba, ndaifanira kuti ndinge ndichizodya munhu. So mukoma ndakabva ndazonzi ndinge ndichitsvaka huni. Ndakatsvaka huni paya, ndikabva ndazopiwa hari. Zvose izvi ndakazozviita ndakapfeka, ndikabika. Ndakangonzi nyama iyoyo inyama yemunhu. Ndainge nditori panze, hwainge huri usiku, ndiri ndega. Ndini uyo ndikabva ndanotora nyama iyaya ndokubva ndatanga kuibika. Nyama iyi ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiibika kubva ipapo ndichiita yekukwatisa kuzonosvika kuma12. Dzakazoti dzava 12, then vazukuru vasekuru vaya vainge vachindirombesa ndopavakabva vazouya vakabva vati zvanzi nateteguru chidya zvako. So ndakabva ndazopakura paya, ndikabva ndazotanga kudya, uye pakunodya apa ndakanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichizodya ndichiita sekunge ndinofinyamisa kufesi kana kuita sei. Ndaitofanira kutorakidza kutoti zvose izvo zvandiri kuita ndiri kutozviita ndichitofara. So mukoma ndo zvandakaita izvozvo. Ndakadya nyama yemunhu. Mushure mekunge ndadya nyama yemunhu ndakabva ndazonwiswa mimwe mishonga kuitira kuti ndisazorwariswa nenyama yemunhu iyo yandainge ndadya, uye zvekare ndisazotevererwa nemhepo yake. So ndakazodzoka zvangu kunoko kuzimu. Mushure mekunge ndadzoka ndokubva ndaenderera mberi zvangu nezvimabhindauko zvangu. Iko zvino ndiri munhu ane imwe mari yekutoti sometimes kana ndikasangana even kana ne$10,000 mumotikari mangu handitombovhunduki, because kwandiri it's more like change money. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kana ndikasangana nemari mumotikari mangu $10,000 handitombovhunduki, because it is more like change money kwandiri. Zvakangoma hazvo vedu we. So kuna vanzvadzi vedu vamwe vaya vari munzira vari kuenda kumusha kunobatsirwa. Saka hanzi mukoma ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindinamatirawo kuitira kuti mukufamba umu ndinge ndichizokwanisa kufambawo zvakanaka. Vakatumidzira message vachiti now ndacrossa border ndava kuZimside. So let us keep her in our prayers, and I am praying kuti pavachabva ikoko vanobvawo vaine a good response. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndoda kureurura kuti ndakatorerawo madam boss vangu murume wavo. Ndainge ndichivashandira madam boss vangu ava samaid. So izvi ndo zvakazoitika mukoma. I had never even expected kuti izvi ndo zvainge zvichazoitika. So ndakati ndatanga kugara pamba pavo, the first thing that I noticed is that vainge vari munhu uya wekuti aingogara achingoitira murume hasha. Apa murume wacho ainge aine mari yainge yakawanda sei. Vaigara vangori very cold and cruel towards the husband. And ndakazotoona nekutofamba kwenguva kutoti kunyangwe mubedroom vainge vasingatombobvumi kuti vange vachirara nemurume apo murume paanenge achida kurara navo. So zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. Apa murume wacho ainge ari munhu uya wekuti airakidza kuti ainge aine mwoyo wakanaka sei. Saka murume uyo akazotanga kundiitirawo mafavors. Achindiitira mafavors kudaro, ini ndakabva ndazotanga kuita mafeelings for him, because ndakaona kuti sezvo vainge vari boss vangu, I think kuti vainge vachingonyara chete kuti vange vachindiudza, but he was trying to show me using his actions. So vakabva vazouya kwandiri. Vakati vauya kwandiri kudaro, vakabva vazondiudza kutoti vainge vatova nemwedzi inokwana kuita 3
vasati vakambosangana namadam boss pabonde, and madam boss vachingoramba each and every night. At that time ndichibva kumusha ndainge ndiine munhu wangu wandainge ndichifambidzana naye, saka ndainge ndatovawo nenguva ndisati ndakambosangana nemurume zvekare pabonde. Saka vakati vachingonondiudza kudaro, ndakabva ndazotanga kungofunga ndichingoramba ndichingofunga nezvavo. I started caring for him and we grew closer and closer. Before we knew it tainge tava kutodanana paya, tava kutoita bonde redu. So kuzonorara kwandakazonoita navo boss vangu kwakabva kwazokonzeresa kuti ivo vange vachizowana simba rekuti vange vachizonorambana nemudzimai wavo. Then vakati vazorambana paya inini ndikabva ndazoroorwa nabosi vangu. Right now I am the wife of a wealthy man, and upenyu hwandinorarama ndinyazoona kuti uhwu ndo hunonzi upenyu. I have everything that I want, but at the same time ndinoti dzimwe nguva ndikati farei ndinobva ndatanga kunzwa ndichibatwa nemweya wekuzvishu. Ndinoti kana ndikamboti farei, then I start to feel really guilty about what happened between inini namadam boss vangu. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti pakazova ne-spiritual battle that happened, because ivo madam boss vakabva vazotanga kundiendera kun'anga. Vakatoenda kune imwe n'anga yavo yekuchipinge uko. Vakati vaenda kuya then vakabva vazoudzwa kuti vainge vachifanira kuti vange vachizondinokora ivhu. Vakati vaenda kuchipinge kwekwe vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachizondinokora tsoka, so she could not get close to me. And fortunate enough amai vangu ndo vakazova mwari wangu, because amai vakazoti vaenda uko kwainge kuine bira. Vakati variko kuya ndo pavakabva vazodanwa neimwe n'anga, vakabva vanzi munozviziva here kuti mwana wenyu ari kuHarare uko atova pedyo nekufa. Amai vakabva vazoudzwa kuti ivo madam boss vainge vakandiendera kuchipinge, saka patainge tichifanira kuti tinge tichizoita reverse. Mukoma takabva tazoitawo zvatakaita, then ivo madam boss ava mushure mekunge vazobatira pamovhiri vakazonzi vainge vachifanira kuti vange vachinobviswa nhumbu iyaya nekuti yainge isina kugara zvakanaka, saka vakabva vazotonobviswa nechibereko. So zvose izvi zvakaitika mukoma nashe zvinhu zvekuti zvinondirwadza, because I also did it in secret, murume asingatozvizivi kutoti iniwo ndainge ndava kutofambirawo nyaya dzacho. Ndiyo confession iyo yandiinayo mukoma. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachizondibetserawo mucomment section vachindiudza kuti izvi zvandakaita zviri right here kana kuti zviri wrong. Vedare ndo narration yemessage iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. That was the brief narration of the message that she sent to me. Zaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 33 years, ndinogarawo kumufakose. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu. Murume wangu akabva aenda kuUK akandisiya ndiine mwana ainge aine 8 months. Paakaenda kuUK haana kuzombobvira akafona kana kutumidzira mari kuno kuZim kana nhamba dzake dzainge dzava kusaita kusvika ndazongosiyana nazvo. Iye zvino zvimwana akura ava ne9 years ndipo paakazotanga kutaura neni paWhatsApp achinditi mwana ari sei. Ndakangoti mwana ari bo, ndipo paakabva azonditumidzira mari achiti mari iyi yandakutumidzira ndeye mwana $900 achiti iye anoda kudzoka kuZim kuti tironge zveupenyu. Saka inini dambudziko ravapo mukoma nderekuti ndava nemumwe murume ndainge ndatoroorwa nekuti ndainge ndisisina tarisiro yekuti murume wangu anozodzoka. Saka ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichiroorwa hangu kuti ndiwane anondibatsira kuchengeta mwana. Saka pakubudikira kwemurume wangu ava kutaura zvekuti ari kuda kudzoka. Saka pakabudikira murume wangu ava kutaura zvekuti ari kuda kudzoka kuZim tironge zveupenyu. Saka ndakamuti manje inini ndakaroorwa. Iye ari kuti uri mukadzi wangu nekuti ndakabvisa mari yangu kukuroora, and ari kuti iye kurova kwaainge aita yainge isiri mhosva yake, ainge akasungwa. Iye anoti akaita 6 years ari mujeri, that is why ainge asingakwanise kundifonera. Saka akatotaura nababa vangu kuti ari kuuya next month kuzondibvisira mari yepfuma.
yakasara. Saka vabereki vangu vari kunditi dzoka kumurume iyeye nekuti uyo waugere naye haana kana chaakabvisa, asi inini murume wandiinaye ndinomuda, haana mari but ane rudo. Saka ndanga ndichida kubvunzawo kwamuri vedare kuti nyaya iyi ndoifambisa sei, nekuti murume wangu uyo wekuuk ari kuti kuvabereki vangu kana pasina mukadzi wangu ndoda pfuma yangu. Zvino baba vangu havana kwavanokwanisa kuiwana mari yakawanda kudaro. Ndainge ndakabvisirwa 3400 US plus magroceries nemasungiro. Zvose izvozvo ari kungoomesa musoro achiti anozvida back. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kureurura mukoma kuti mainge muri mugore ra2009 pandakauyawo kuno kuSouth Africa. Saka ndakabva ndazoba foni yaboss. Apa inini handisirini kana ndakazombofungidzirwa kuti ndini ndainge ndaba foni iyoyo. Uyo akazofungidzirwa ainge atori zvake umwe mudhara ainge asitomborina kana chaainge achiziva. Murume iyeye akarohwa zvekuti ndega ndakasvika pakumunzwira tsitsi kuti asi apa ndaita chivi, shuwa kurovesa munhu asina kana mhosva. Ndo zvakaitika mukoma mugore ra2009. Mudhara uyu akazongodzingwa zvake basa, akadzingwa sembwa. Apa ainge aine zvinhu zvake zvaainge akatenga, aiva nemaamplifier, madvd, matv aya ekare edumbu aainge akatenga. Mudhara uyu aibva kumasvingo achiti kana ndikakwanisa kuzounganidza mari yekuti ndinge ndichizotakura zvinhu zvangu ndobva ndazombodzokera zvangu kumusha kunogara, ndozodzoka zvangu time. But mukoma akabva adzingwa nemurungu. Zvose zviya zvaainge akatenga achiunganidza, zvose zviya zvaainge akatenga achiunganidza, akabva azonzi aifanira kuti ange achizozvisiya nemurungu. Ndiyo confession iyi yandiinayo mukoma. Ndinodawo kuti Mwari vange vachindiregerera kunyange kwaari ikoko. Ndinongoti dai wakwanisa kundiregerera because kana upenyu hwangu ndinoona sekunge hwakatosungika nekuda kwezvandakamuita murume uyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakaba hangu foni yemurungu, then umwe mudhara akabva azonzi ndiwe waba, then mudhara uyauya akabva atorohwa nemurungu ndokubva atodzingwa, akabva asiya zvose izvo zvaainge ainazvo, matv, maamplifier, madvd. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section.